Kwaziwai vadiwa vatereri, kwaziwai vana vaMwari kumativi mana enyika yedu yeZimbabwe. Ndinokukwazisai muzita raIshe vedu Jesu Kristu mangwanani ano. Ndini hama yenyu Munashe Reverend Amon Madao, Bishop we AFM in Zimbabwe. Ndinouya kwamuri neshoko raMwari tichisangana ari mangwanani ezuva Easter Sunday, zuva rekumuka kwaIshe vedu Jesu Kristu. Wakamuka, muimbi akaimba akati wakamuka, kukangosara machira chete. Regai mangwanani ano ndinamate tisati tapinda mushoko redu ramangwanani ano. Baba vedu naMwari wedu muzita raJesu, ndinokutendai nenguva yamatipa yokushumira shoko renyu. Ropafadzai vatereri veshoko, komborai mweya yavo. Mwari wamasimba ose, itirai umwe noumwe achanzwa shoko iri zvakanaka, muutano hwenyama, muutano hwomweya. Umwe noumwe achanzwa shoko iri akomborerwe, ashandurwe, asangane naKristu. Zviratidzei kuvanhu venyu Mwari, muvarangarire Baba, muvarwire kuno wakaipa. Zita renyu rikudzwe, ripiwe mbiri. Vanhu venyu vanzwe kutaura kwenyu, vanhu venyu vawadzane nemi, vasangane nemi, vakarashika vadzoke kwamuri, vanokutendai vasimudzirwe. Ndinopa nguva ino kwamuri, zodzai miromo yangu nditaure zvinobva pamwoyo wenyu nepfungwa dzenyu. Kuda kwenyu kuitwe Baba muzita raJesu. Amen. Zvaari mangwanani okumuka kwaIshe vedu Jesu Kristu, apo maKristu nyika yose nepasi rose ari pakupemberera kumuka kwaIshe vedu, ndinoda kutaura pamusoro pokumuka kwaJesu Kristu. Ndoda kutaura pamusoro pekumuka komwanakomana waMwari kubva kuvakafa. Tichaverenga shoko redu kubva kuvhangeri yaRuka chapter 24 verse number 1 kusvika pa 12. Yakabva yapiwa musoro wenyaya wandiri kuparidza nozvawo unoti kumuka kwaJesu. Nomusi wokutanga wevhiki mambakwedza vakauya kubwiro, vakabata zvinonhuhwira zvavakanga vagadzira. Vakawana ibwe rakunguruswa rabviswa pabwiro. Vakapinda vakashayiwa mutumbi waShe Jesu. Zvino vakati vachakanganiswa nazvo, tarira varume vaviri vakamira navo, vane nguvo dzinopenya. Zvino nokutya kwavo vakakotamira pasi nezviso zvavo. Ivo vakati kwavari, munotsvakireiko mupenyu pakati pavakafa? Hapo pano wamuka, fungai zvaakakuudzai achiri Garirea, kuti mwanakomana womunhu unofanira kuiswa mumavoko avanhu vakaipa, aroverwe pamuchinjikwa, agomuka nezuva retatu. Ipapo vakarangarira mashoko ake, vakadzoka vachibva kubwiro, vakaudza vane 11 navamwe vose zvinhu izvozvo zvose. Vaiva Maria Magadharina naJohana naMaria mai vaJakobho navamwe vakadzi vaiva navo. Vakandoudza vaapostora izvozvo. Mashoko awa akaita somupenzi kwavari, vakasaatenda. Zvino Petro akasimuka akamhanyira kubwiro, akakotama, akavona micheka iri yoga, ndokudzoka kumba kwake ashamiswa nezvakanga zvaitwa. Pano sekutaura kwandaita mangwanani, ndaverengesa nhoroondo yakanyorwa naRuka chiremba mushoko raMwari. Ruka akanga asiri mupostori, akanga asiri mudzidzi waJesu. He was a Greek doctor. Akanga achifamba naApostle Paul mukushumira kwake. Uye Ruka ndiye akanyora bhuku ramabasa avapostora, achifamba naPauro achipupura zvinhu zvaakaona nezvaakarisecha. Pano Ruka unotipa nhoroondo yezuva reSunday mangwanani, riya zuva rakamuka naro Jesu. Unoti mambakwedza nemusi wokutanga kwesvondo, iri Monday mangwanani, madzimai akamukira kubwiro. Yaive tsika yavaJudha kuti kana hama yavo ichinge yafa, vaivigwa mudzininga, vaienda after 3 days kunozora mutumbi wake mafuta. Iri tsika yorudzi rwavo.
marudzi ane tsika dzavo dzakasiyana-siyana. Nesuwo tine tsika yekuti kana taviga munhu tinomikira kubwiro mangwanani kunoona kuti hapana here chakanganisika. Madzimai paanosvika vanowana ibwe rabviswa, ibwe rakungurutswa, rakanga rakavhara pakanga pakavigwa Jesu. Madzimai akakatyamara, madzimai aya akavhunduka. Pavakanga vakatarisa vachipinda, vanoona vatumwa vaviri vakati kwavariko, munotsvakirei mupenyu kuno vakafa? Hapo pano vakamuka. Meseji yokumuka kwa Kristu Jesu yakatanga kuparidzwa navatumwa, yakatanga kudaidzirwa navatumwa. Vanoti munotsvakireiko mupenyu kuna vakafa? Hapo pano pabwiro akamuka. Vana baba nana mai, shoko raMwari rinoti madzimai aya akavhunduka, madzimai aya akatya. Zvikanzi rangarirai shoko Jesu raakataura ari kuGarirea achiti, ndicharoverwa, ndichapirwa mumaoko avahedheni, kana ndavurayiwa kumashure kwemazuva 3 ndichamuka kuvakafa. Hanzi neBhaibheri shoko raMwari. Ipapo madzimai akaenda akanoudza vaApostora. Madzimai ndo akapaparidza, madzimai ndo akashambadzira, madzimai ndo akatakutaura nyaya dzavakaona dzekumuka kwaJesu kuvakafa. Vanosvika vachitaura, hanzi vadzidzi vakaita sekunge nyaya iri kutaurwa iyi upenzi, hakuna nyaya yakadaro. Asi Pita wakamanya akaenda pabwiro bwaJesu. Asvikapo akapinda akangoona machira chete. Ndinotenda kuti ndo pakabva nziyo yomuimbi atinoziva munyika ino akaimba kuti akamuka Jesu, kukangosara machira chete. Mangwanani ano ndoda kutsanangura zvishoma nezvishoma pamusoro pesimba rekumuka kwaJesu. Kumuka kwaishe vedu Jesu Kristu ndiwo musimboti wechitendero chavakristu. Vakristu kwese kwese kwavanonamata, kumakereke akasiyana-siyana, vangasiyana zvavangatenda, vangasiyana mazuva avanopinda nawo svondo, vangasiyana zvimwe zvavanodzidzisa, vangasiyana makala emayunifomu avo, asi panyaya imwe chete iyi yekumuka kwaJesu kuvakafa ndo pavanobatana, ndo pavanotenderana, nekuti ndo pagere musimboti wechitendera chavakristu, ndo pagere the pillar of Christianity, the cornerstone of Christianity, iri pakumuka kwaJesu kuvakafa. Nyaya yokumuka kwaJesu kuvakafa yakaitika about 2023 years ago, asi ndiyo nyaya yakurumbira kuparidzwa nevakristu, yaparidzwa nekereke yaJesu all over the nations, all over the world. Kumuka kwaJesu Kristu kunokosha, kwakaprofitwa muOld Testament. Jesu asati auya panyika, unonzwa muprofita achitaura, King David achiprofita kuna mapisarema chapter 16 verse 10 to 11, unoti Mwari haazosii mweya wangu uri paSheori, uye Mwari haangatenderi kuti nyama yangu ione kuvora, haangatenderi kuti mutsvene wake aone kuvora. Chaive chiprofita chekumuka kwa Kristu Jesu. Murume unonzi Jobho unoti tinoziva pana chapter 19 verse 25 kuti mudzikinuri wangu mupenyu, mudzikinuri wangu unorarama, kunyange akapinda muguva unomuka, kunyange akavurayiwa unomuka. My Redeemer lives. Kumuka kwa Jesu, shoko raMwari rinoti amuka kuvakafa. 40 days akararama after 40 days after amuka kuvakafa, wakazviratidza kuvanhu vakasiyana-siyana nemitoo yakasiyana-siyana. Akazviratidza kumadzimai sekutaura kwataita, vakazomuona zuva iroro raakamuka kuvakafa. Pana John chapter number 20 verse 24 to 27 inoti Jesu Kristu akasvika muimba, vadzidzi vakazvivharira vachitya kuti vangaurayiwavo, vachitya vakanganisika. Wakasvika pavari akapinda mumba yakavharika, akati rugare ngaruve nemi. Ndiri kutaura pamusoro penyaya yokumuka kwa Kristu Jesu. Paul kuna vaKorinde vokutanga chapter 15 kubvira paverse 3 kusvika pa8 unoti uyu Jesu wakamuka akazviratidza kune vazhinji vakange vakaungana panzvimbo imwe chete. Pana Luke chapter 12 pataverenga pa13 kusvika pa31 kune vadzidzi vaibva kuJerusarema vachienda Emausi. Amuka kuvakafa Jesu, wakazviratidza kwavari
akaonekwa navo. Varipo nhasi vanhu vane zvitendero zvavo zvinoti Jesu haana kumuka kuvakafa nekuti akanga asina kufa. Idzo inhema dzadhiabhurosi Satani. Tinoparidza Jesu akafa akamuka. Kumuka kwaJesu Kristu ndo pamoyo pemeseji yechechi yaJesu, ndo pane moyo wemharidzo yechikristu. Tinotaura shoko raMwari kubvira pazuva rePentekoste, vaapostoli vachiparidza pana chapter 4 yamabasa avapostori verse number 33 inoti vadzidzi vaJesu vaapostora vakapupurira kumuka kwaJesu Kristu nesimba. Vana baba nana mai, meseji yaJesu isingashanduki, meseji yeshoko isingashanduki, ivhangeri yeshoko yachengeta kereke, yachengeta makristu, ivhangeri yekumuka kwaJesu kuvakafa. Tinoparidza Jesu wakafa akamuka. Tinoparidza Jesu mupenyu unorarama. Tinoparidza Jesu une simba kudenga napasi. Shoko raMwari rinoti amuka kuvakafa. Kuna Matthew chapter 28 unoti iye simba rose kudenga napanyika rapiwa kwandiri. Simba rekutonga rapiwa kwandiri, simba reushe rapiwa kwandiri. Naizvozvo endai munoita nyika yose, pasi rose vanhu vave vadzidzi vangu. Tinoparidza Jesu wakamuka kuvakafa mangwanani ano. Makristu ose kwakasiyana siyana pasi rose zuva ranhasi vari kupemberera kumuka kwaJesu kuvakafa. Vashumiri vari kuparidza kumuka kwaJesu kuvakafa. Toda kutaura kune vatendi, toda kutaura kune vanonamata kuti Jesu wedu wakamuka kuvakafa, mupenyu unorarama. Hatinamati murume ari muguva rake. Varipo vane zvitendero zvavakatanga, wakaenda kumakuva avo, unosvika aripo mabhonzo avo. Asi kana ari Jesu weNazareta, mwanakomana waMwari mupenyu, watakatenda kwaari, wakamuka kuvakafa, mupenyu unorarama. Nekumuka kwake Jesu wakademonstrata, wakaratidzira kuti basa raakanga atumwa naMwari rekudzikinura vana vavanhu kuburikidza nerufu rwake wekubvisa mhosva dzavanhu nekutakura kuipa kwavo rakanga rapedzwa. VaHebrew chapter number 1 inotaura zvakanaka kuti apedza basa wakanogara paruoko rworudyi rwaBaba, zvichireva kuti mission was accomplished. Jesu wakapedza basa rekudzikinurwa kwedu. Jesu wakapedza basa rekuponeswa kwedu, akazvidemonstrata nekumuka kwake kuvakafa. Kumuka kwaJesu kuvakafa kunotipa tariro yaramangwana. Tine ramangwana rakanaka nekuti tinonamata Ishe wakamuka kuvakafa. Ramangwana redu rakanaka, ramangwana redu rakajeka, ramangwana ravatendi rakajeka, ramangwana ravatendi rine simba, nekuti kunyangwe nhasi zvawinazvo zvikaparara, Jesu wakamuka kuvakafa. Unogona kuzvimutsa. Pfuma yako ikaparara, unogona kuidzosa. Utano hwako ukaparara, unogona kuporesa. Kunyangwe chii chako chinoparara, Jesu unochimutsa, nekuti ndimambo wokumuka kwavakafa. Vana baba nana mai, vakomana vasikana, nyika yedu yeZimbabwe, vatenderi vese vari kundinzwa, pasina kumuka kwaJesu hapana ruponeso. Pasina kumuka kwaJesu hakuna tariro yokumuka kwavakafa kune vanotenda. Kana Jesu asina kumuka kwavakafa, ivhangeri yake haina simba. Kana Jesu asina kumuka kwavakafa, hakuna unoponeswa. Kana Jesu asina kumuka kwavakafa, kutenda kwedu kutenda pasina. Asi regai mangwanani ano ndidaidzire kwamuri mose vari kundinzwa kuti Jesu wakamuka kuvakafa, kukaonekwa machira chete akanga akapomberwa nawo. Jesu wakamuka kuvakafa. Regai ndidzokorere ndichiti kumuka kwaJesu kuvakafa iproof neevidence yekuti Jesu uyu wakanga ari mwana waMwari. Shoko raMwari rinoti ipapo ari pamuchinjikwa akaroverwa achidaidzira, nyika yakadengenyeka, yadengenyeka. Shoko raMwari rinoti umwe wamasoja akanga aripo ipapo wakati zviro kwazvo uyu mwanakomana waMwari avhunduswa nekudengenyeka kwenyika. Asi Pauro unoti iye pana vaRoma chapter number 1 paverse number 4 unoti wakaratidzwa nesimba pamweya mutsvene kuti ndiye mwanakomana waMwari, nokumuka kwake kuvakafa ndiye Kristu Ishe wedu. Wakademonstrata, wakaprova kuti iye Jesu uyu mwanakomana waMwari, nokumuka kwake kuvakafa. Kune vamwe nhasi
vanoti Jesu wakanga ari muprofita, kune vamwe vanoti Jesu wakanga ari mudzidzisi wezvinhu zvakanaka, waive mudzidzisi wetsika dzakanaka, waive mudzidzisi wekugara zvakanaka kwavanhu navamwe vanhu. Asi regai nditaure mangwanani ano kuti kumuka kwaJesu kuvakafa kwakapuruvhira vanhu vose nenyika yose kuti haasi mudzidzisi chete, asi mwanakomana waMwari, haasi muprofita chete, mwanakomana waMwari, haasi murapi wevanorwara chete, ndiye mwanakomana waMwari. Kana ari mwanakomana waMwari kubva kushoko raMwari zvinoreva kuti wakanga ari Mwari, wakanga ari Mwari, wakanga aripo pakutanga aina Mwari. Kumuka kwa Jesu kunoprova kuti Jesu wakanga ari mwanakomana waMwari. Kumuka kwa Kristu Jesu kunopa ivhangeri yatinoparidza simba. Ivhangeri yaJesu ine simba rekushandura upenyu hwavanhu, nekuti Jesu wakamuka kuvakafa. Ivhangeri yaJesu ine simba rekushandura mamiriro ezvinhu, nekuti Jesu Kristu wakafa akamuka. Kumuka kwa Jesu kunopa simba kuivhangeri yake. Kumuka kwa Jesu kunotipa tariro kuti kuseri kweguva kune upenyu, kuseri kweguva kune ramangwana rakanaka. Vakafa muna Jesu havana kuparara, vakafa muna Jesu havana kupera. Kumuka kwa Jesu kuvakafa kunotipa tariro yekumuka kwavakafa kune vanotenda. Pana John 11:25 unoti ndini upenyu uye ndini kumuka, ani nani anotenda kwandiri uchamukazve. Tino chisimbisiso chekuti tichamuka isu vanotenda nekuti Jesu Kristu wakamuka kuvakafa. Kumuka kwa Jesu kunotipa mufaro okuziva kuti tinaye uri pakati pedu, amuka kuvakafa. Unoti iye tarirai kuna Mateo 28:20 ndinemi kusvikira kumagumo enyika. Kuna Matthew chapter 8 inoti kana vaviri kana vatatu vakaungana muzita rangu ini ndiripo pakati pavo. Iwe mutende rega kuvhunduswa, Mwari unewe, Jesu unewe. Kunyange ukapinda murima Jesu unewe, ukapinda munamo Jesu unewe, ukapinda pakaoma Jesu unewe. Rega kuvhundusirwa, rega kutya. Kumuka kwa Jesu kuvakafa kunoratidza kuti rufu rwakakundwa, rufu rwakakundwa. Kuna Vakoni chapter 15 unotaura achiti iwe rufu simba rako riripi, iwe rufu rumbororo rwako ruripi. Rufu wakundwa nokukunda kunonzi kukunda chii? Kumuka kwa Jesu kuvakafa. Chekupedzesera, kumuka kwa Jesu kuvakafa kunoreva kuti Satani akakundwa kare, mupomeri wavanhu wakakundwa, mushungurudzi wavana vavanhu wakakundwa. Mutendi, gara mukumuka kwa Kristu Jesu, mira mukumuka kwa Kristu Jesu. Tinoparidza Ishe wakafa akamuka. Iye Ishe akamuka kuvakafa unodzoka zvakare. Shoko rinoti iye Jesu wamaona achikwira achienda kudenga kuna mabasa apostori 1:11 unodzoka zvakare kuzotonga nyika iyoyu, unodzoka zvakare kuzotora vatsvene vake. Nekuda kwokumuka kwa Jesu kuvakafa zvivi zvedu zvinogona kuregererwa tikatenda kwaari. Nekuda kwokumuka kwa Jesu kuvakafa iwe unogona kurarama upenyu huzere, upenyu hwakakwana, upenyu huzere mufaro. Nekuda kwa Jesu wakamuka kuvakafa unogona kurarama upenyu hwesimba, upenyu hwokukunda. Nekuda kwa Jesu wakamuka kuvakafa iwe neni tikatenda tinowana upenyu usingaperi, tinoyananiswa naMwari, tinodzorerwa kuna Mwari. Mwari wokudenga ngaakurangarire, Mwari wokudenga ngaakushanyire, Mwari wokudenga ngaabate moyo wako nomweya wako, azviratidze kwauri ugonamata, ugomuziva, ugosimbiswa. Ndanamata, ndakumbira nokutenda Mwari ngaakukomborerei, akutirei zvakanaka muzita raJesu. Rega ndinamate. Ndakutendai Baba nenguva, ndakutendai neshoko, ndakutendai nomukana. Vese vanzwa shoko iri ngavabatwe nemi, vanzwe imi, vabatwe nesimba renyu, vaporeswe, vanatswe, vakweverwe kwamuri. Simba rokumuka kuvakafa rifambe muvatendi, rifambe mukereke yenyu, rifambe kune vanokunamatai, varege kuvhunduswa, varege kutya. Komborai nyika yedu, komborai vatungamiri vayo, komborai makereke, komborai vanobata basa renyu. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.